Ndienda naCharisi kunyafaru kwamabvudza. Kwamafungai mabvudza. Tidosvikayo mai mabvudza odonditaurira marango ashe adonditaurira. Aibva apika sadza rashe nehuku. Apika sadza rashe ndidoya sadzaro ndava ndiri mweni. Mudumbu mangu maikaroko nzasi mudotutsira ndibva ndabva kuti zvandaya zvizvizvi handishaponiba izvi. Ndinodzoka ubva Nyafaro ndisvika pambapo. Ndidaidza banguru baba wamutsa mukoma washe uyu Eria Timbuwa. Ndaiziya yamukoma akatambira akatambwa mwecheseri. Ari mukoma. Ndino mukoma. Muningina uya ari. Muningina charo. Ndiye ndibambo tito. Right. Saka kuti munzwise bambo nyaya yacho imi uya mugaro bambo Tito itai taura kuti nyaya yacho kutaura kwamakaita so that this mean understand chiri pasi. Right, pamusoro ichangamiro inini ndine nyaya yakaitikawo mumushameri yekuti tezvara wehanzvadzi yangu yamuri kuona izvi uyu akanga achiita zvaanoita izvozvo zviri kuitika izvi, asi inini ndaisazviziva ndisingazvizivi azouya kwandiri asiri mucondition iyi bai vandisuma wakati mukoma inini ndichapedzisira ndazvisunga kana kufa mukasasimudza musoro wangu ngekuti kwandakaroorwa uku ndiri kubudirwa naamwene wangu mai wemurume wangu. Saka mukoma inini nyaya ndoita sei? Ndikati iwewe wakambozvifambisa sei? Zvikanzi Wanatimbuwa wakaenda kumba kwa mukoma awa. Waenda kumba kwa mukoma wangu awa. Wachibva wabhadhara mombe. Mukoma wari wega awa. Zvino ndochidini nenyaya yakadai kuti inini ndinongedze mukoma azviiti. Ndikati ayo matare ari kungobuda vanhu. Ngatiende kwa mambo Mutasa. Ngekuti kuti tigare pasi newakwambo wanotiitira zvinhu zvakadaro. Inini ndakati tozogona kupindurana masoko asina kunaka. Mbudzi kubarira pane vanhu kuda kudzingirwa imbwa. Saka muri kuona patakauya paya makabva mati aiwa iwe wazouya wega sei? Ko uyu akapiwa mombe wacho ngauye atitaurire kuti mombe yanga iri yei. Ndo mukoma wandauya nawo. Okay. Right. So Watimbugara kupasi. Watimbugara uripi? Right. I remember last time paya makauya makataura nyaya kuti zveshuwa ukumba kumakadi makasvika. Mukati mimi makatoona wakura. Mukataura nenyaya yekuti mimi pamukadzi uyu pamwana wavo chakanga chadzosa mwana kumba yanga iri nyaya yezvikwereti zvaangarutiza zvazvawandisa. Ndiyo kanyaya ndiyo andi ndobva zvazobuda kuti imimi maenda uku makanoona mukoma muhamati yaikobhadhara mhosva yedu yekuti takaisa zvinhu zvekumusha kwedu pamwana wenyu ndizvoka. Imi mukati zveshuwa takaenda takaona ani mukoma tikati yasva ko mukoma aizotambira mombe ari ega asingatauriri mhuri nechinhu chinonga chichibata mhuri sei? Watati baba wazodii wazouya. Saka ndiyo nyaya iripo baba yekuti vana bamba wakati takauya kwamuri tikatsanangura nyaya iri kunetsa pamwana waibva wabvuma mhosva yavo yekuti wakaisa zviro zvavo pamwana. Imimi mubva mabhadharwa mombe asi mhuri hairi kuziva kuti makabhadharwa mombe yenyaya iri. Saka ndiyo ichaita kudaidzira ipapo. Saka nyaya yedu yekuti zveshuwa kana makawana Timbuwana uya wakambouyawo ere kumba kwenyu? Right. Garai pasi bambo watauri tisu. Pamusoro mambo wangu. Inini ndinoita Frank Chinkobi. Nawe yakaitika ndekuti yakaitika muna Machi. Muna Machi uyu musikana akauya kumba. Kuna mai ku village ra Sabukumbata. Anga ane 3 days auya. Saka inini ndakazodaidzwa namai zvikanzi shamari uya uone zviri kuita mwana kunoku. Shuwa ndakadzika inini ndiri ku ward 2 kuchipoti.
ndo kwandinogara. Ndakaenda ndichibva ndatora musikana uyu ndobva ndauya naye kumba kwangu. Ndauya naye kumba kwangu anga zvazvingonetsa anga asina rugare aitobudirwa. Saka abudirwa kudaro inini ndakataura nemudzimai wangu wari apo. Ndikati ko iwewe umbori ani pamwana wangu? Zvikanzi inini ndinonzi Tracy Nyamfinama. Ndikati zvakamboita sei kuti uye pamwana apa? Zvikanzi inini at first ndakabuda pane mukunda wangu wekwaTimbuhwa, asi vanaTimbuhwa hawana kuzvitambira, mwana uyu haana chaakataura. Asi ndakazoona kuti zviri nani kuti ndipotere paMurora, ndo pandakapotera mazvona. Saka zvadaro vanaTimbuhwa vakaenda koripa kwa Nyamfinama. Zvikanzi saka kuti unyatse kuziva rakazara. Munhu akaenda neni kuNyafaro kwaMabvudza ndiCharisi. Ndikati Charisi handimuzivi. Zvikanzi unofona uchibvunza kuti kuna anonzi Charisi here? Pandakaisiwa poison kuNyafaro, munhu wandakauya ndichitaurira ndibaba mukuru, baba vaMutsa, ndo wandakataurira. Ndikati pakanaka. Zvikanzi wodaidza wekoNyamfinama hanzvadzi dzangu. Ndikati hongu ndazvinzwa. Shuwa ndakabata foni ndikafonera mukwasha uyu, mukwasha edu Brian, murume watete wedu. Ndikati kune vanhu here anonzi Charisi ndiani? Zvikanzi ndibaba nyakundibereka. Ndikati alright, hanzi ngawauye kuno. Zvikati ko baba vaMutsa variko? Zvikanzi hongu variko. Zvikanzi ko saNyamfinama? Zvikanzi hongu variko. Ndikati haiwa pakanaka, miwa ndiri kuwada kuno. Shuwa musi wacho wakazondifonera zvekuma6. Zvikanzi sekuru tasimuka kubva kwaMatema. Ndikati pakanaka. Ndikati inini ndiri kuchipoti, imi musasadzike nekumba bhozi mai vakadii havakoba vakadii vakasimuka, asi urongwa tiri pamwe chete. Vakomana vandakanga ndavadaidza Bambotito nemunin'ina ari kuHarare wakangopindura kuti vanhu takabatikana mazvona, asi purogiramu ngaifambire urongwa hwese wanga vari kuhuziva. Right. Shuwa vanaTimbuhwa vasvika, wakasvikawo bvabvisa mutete wavo wedhora. Zvikati tateera mhuri, ndopa takatanga kunetsana nanaTimbuhwa. Ndikati ko imi munozoti mateera mhuri, ndini ndakudaidzai uyu muroro wenyu ane 5 days ari kungobudirwa. Ko nyaya idzidzi dzaTracy Nyamfinama ari pamwana wedu uyu munoiziva here? Ndakavabvunza katatu. Samukuru wavo ainzi Mary Gandiwa ndiye aifambisa dare redu rana Timbuhwa nesu wana Chingombe. Zvakanzi hongu nyaya ndinoiziva baba. Ndikati wana Timbuhwa muri kuona mhosva yamuinayo, ko naiisa Nyamfinama wana Timbuhwa wakauya here koripa kumba kwenyu panhau yaTracy? Zvikanzi hongu wakatouya wakati mombe 3. Ndikati aiwa mazvita ndonyaya yandandoda kuti ndizive. WanaTimbuhwa ndofunga muri vanhu vakuru kwandiri, mobva matora mwana wedu kuenda kwanatezvara wenyu koripa, isusu wana Chingombe tisikazivi kudherera kwakaita sei. Muri joni 2 mobva maenda maifambisa mwana wedu kun'anga, isusu wana Chingombe tisikazivi. Zvikanzi tiri kuzvinzwa sekuru. Ndikati point number 3, makabvisa mwana wedu kuinyanga mukamurongedzesa akauya paMutare, akagara paMutare. Mai vanga vaenda kunhamo kuMalawi, asi hamuna kumbotitaura, asi musha wedu munouziva. Zvikanzi shuwa sekuru kukanganisa. Right. Ndikati aiwa kukanganisa kwenyu hatingambokanganisizve nemuromo. Ndikati wanaTimbuhwa pamhosva dzenyu muruziva here kuti mune mhosva dzekufamba nemwana wedu? Up to now hamuna kutizivisa kuti mwana wedu ndo zvaari kudii, zvaari kuita. Mhosva mabvuma henyu ndishuwa zvese zviri kuitika tiri kuzviziva. Hanzi hongu. Right. Ndobva ndavati mombe 2 muripo wenyu. Zvikanzi yes
nyaya tiri kuinzwa asi tine kutema kwatinaka. Right, ndikada pakanaka. Chema itidzi wobva wazochita pamwe tuzadi dzawanda. Ndobva ndavata alright, since takarorerana hatisukana, chibvisai mombe 1. Zvikanzi yes tadiita zvinzwa. Pamombe 1 ipapo wobva wachita sekuru ngatitaurirane iri mari. Ndikata mombe 500. Zvikanzi 500 manyanya. Right. Zvikanzi alright. Takazouwirirana 350. Pa 350 wakabva wabvisa $100 ndo yawakasiya. Zvikanzi imwe yasara iyi tozodzoka topedzisa after 2 weeks. Ndikati hongu ndadi ndazvinzwa. 2 weeks dziya dzakapera. Nasatimbuwa hatina kudini, hatina kuwaona. Rasondere chitatu ndindakazowafonera kuti ko imimi maakupi? Maakutanga kuita kana ungofona kana kuti ndokwawakazochitifonera nditobva kubasa. Zvikanzi sekuru tamamu tiri kuuya muri kupi? Ndikati handiri kumba. Shuwa wakabva wasvika tobva tatambirana nawo. Wobva watsanangura. Zvikanzi sekuru nhau takambofamba kudzinyanga tikaenda kwaMukotsanjera kana kuMozambique takadi takasvika. Asi takazoenda hanzi kwaChifani akangana hanzi kuna chifu tichiendesa nyaya yedu yekwamabvudza. Saka tine chiwano chatakandoita, saka mudzimu hausisipo pamwana wenyu. Ndikati Wakwasha, zvamunotaura ndiri kuzvinzwa. Ini ndinoita nezvemweya, ndinoita chechi dzemweya. Zvamuri kunditaurira apa handisi kuona, handisi kupindirana nezvamuri kudini, nezvamuri kutaura. Ngozi yenyu apa itongoripo. Nguva yacho yandakarubva ndangosimuka ndichibuda panze, ndopakabva patobuda musikana uyu vatomhanya 2 hours tiri kutsvaga munhu atingamuoni. Ndopatakazochiti ini ndakamhanya ndina baba vangu waSatimbuwa, baba waMutsa. Tadzoka tauchita saka munhu atizi aenda kupi murizvo. Tichidzoka ndobva takasvika Satimbuwa wari kudini. Alright. Nyaya yedu isusu payanga iri nemi yanga iri kuti makaripisa munhu mhuri yenyu isingadini. Pawakakupai $100 makadini $100. Kechipiri pawakati taamudira muhauna taakuya makanomira futi imimi nemukadzi wenyu kuti mutambire futi mari iyai on behalf of the family. Mapedza mohwamazha futi on behalf of the family. Ndizvo? Kwete. Saka sei makati zvinhu zvese izvazvo sese zvazvikuitika, sei zvinhu zvese zvazviri kuitika makazvitora kuzviita personal? Hazvina kuitwa chiri chemhuri. Hazvina kuitwa personal mambo wangu. Ndiri kuti makaita personal why? Ndakadaidza vakomana ava. Tatiri pamwe chete. Ndiri kuzwa mirai $100 pamakapira. Chimbonditaura kuti breakdown makadini. Alright, pa breakdown. Tiri pa breakdown ipapo. Hanzvadzi yangu yakabva yanditi honai mukoma, mamiri akaita situation ini handina chandinogona kudini kuita. Zvikoro zvada kuvhurwa handina pekudini pekutangira. Ndikati mwana wamai shuwa kutambudzika ndakuona kuripo shuwa ndakabvisa mari ndikamupa mari Akamupa mari. Ndakamupa $80 ndo mari yandakamupa. Iwe ukasara ne20. Bambo Tito makamupa iyo. Bambo Tito. Kubva pandakavadaidza hwana kuuya wakomana. Akamupei tabvunza kuti wakamupei. Handina chandakamupa. Ndo chokwadi icho chete. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwewe nehanzvadzi muri 2 ndii munotamba bhora rese muchiburitsa vamwe vanhu vese vemhuri mukati menyaya, asi chinhu chiri chemhuri. Because nyaya yakauya pa ndeyekuti bvisai vana Timurwa, bvisai zvinhu zvacho. Handizo
kuti bvisai chinhu zvenyu zviri apa muise kumusha kwenyu, hanzvadzi yedu ite free. Patini muri kudya mari but hanzvadzi haisi kupona ba. Mari muri kudya asi hanzvadzi chiri kuchinja hapana. Alright, Paul yake chipiri wakabvisa mari. Wakoyamba wabvisa 250. Kubva madini 250. 250 mari iyoyo mai wanga wasipo. Ngati makadi 250. Mari iyoyo ndakazobvisa zvefuti mari ndikapa ufu kuti abatsirikane kubva pasara 150. Iwe wakatora 100. Ayo ndakampa 100 kubva pasara 150. Yes, kubva wadina 150 iyoyo ndobva ndachengeta. Ndofunga mukomana ari kuHarare ndakatongomutaurira kuti wakomana ayo anazwa wakachengeta. Wauya nayo katipe. Handina kuuya nemari. Iriyo iri kumba kwacho. Ya hapari zvinezvi handiri kunyepa mamba wangu kuti mari iripo. Saka which means kuti mari ngeyako wakaseenzesa. Dai yanga iri yemhuri iyo dai iriko. But the fact yekuti wakutoseenza iwe ndiwo wakutoziva wekupa neyokusapa, it means mari ngeyako haisi yemhuri. Saka zvazvinotaura manje zvinotaura kuti problem ndeyako iwe haisi yemhuri. Wakushandisa sisi kuti uye uchenge chingomba mako. Because dai wanga uri munhu anofungwa dzokusenza zvakanaka, waifanira kuona kuti hanzvadzi yekutamudzika. Ende yamuwanda nekuti iye hanzvadzi yacho yekutamudzika sei sikuonawo kuti iri kushandiswa. Ndiwo uri kubidzika nemweya usiri wako, ndiwo uri kutambudzika. Wozi nhasi taita 1 penny yako 80, mangwana nhasi taita 150 yako 100. Saka ratogame kare kubudirwa iri kakadhiri zvako. Kakadhiri kekuti hanzvadzi nabhuti vari kudyawo mari vachikipirawo kubudirwa. Dambudziko harina kupera. Dambudziko harina kupera. Saka iwewo kufunga kwako uri tichapera sei? Wanatimbo wakati nyaya patakapedzisira wakati taakuenda kugadzirisa kuti zvinhu zviri apa zvipi. Aiwa, zvinhu zviripo zvenanhasi apa. Timburwa. Simuka timburwa. Nyaya iyi yemunhu makati yapapi? Aiwa mira hautadzi nyaya yemakati ndei. Wana makabhadhara matenda ndawo. Mukadzi ari kubuda apa ndewangu. Ndewangu. Ndewangu nini? Saka utadzise mukadzi wako kutaura naye kuti abve apa. Sikuuyisa ikosi kumisa kwamakaita ipa. Sio takatokutaura kuti zoti mukadzi izwa timbo. Baba. Chekutanga chadoti mubvunza. Ndimi here makaisa mukadzi uya. Mukadzi wakatobudirwa wakatotakura asi kuti isu watisika. Ndisi kuti mukadzi ngewangu. Aiwa. No. Usanyepera ungwara patimbo. Sungwara. Kuti mukadzi ari kubuda apo bva saka ngewedu. Saka tisu ndati ndimi here makaisa mukadzi apa. Hongu kana kwete. Because chinobva chazokusumudzai chekuenda kotsvaga ne350 yekubhadhara chinhu chamusingazivi. Unenge wakunyepera dare rino. Dai mambo. Takaurayiwa. Wakaurayiwa? Sharisi akanditora. Akatora mukadzi wake wechipiri. Akati mabheni wendarora. Ndikati wo. Akauya iti Tresiwe. Ndiri kuda kuti ndiende newe kwandidororera. Maikuona ana mbuya wangu. Ndibva ndati mwamuna hapikiswi bahambai. Ndinoti nakapwere kangu kandandinako kandidobva nako Harare. Ndienda naCharisi kuNyafaru kwamabvudza. Kwamafungai mabvudza. Tidosvikayo mai mabvudza odonditaurira marango ashe adonditaurira. Aibva apika sadza rashe nehuku. Apika sadza rashe ndidoya sadzaro ndava ndiri mweni.
mudumbu mangu maikaroko nzasi munotutsira ndibva ndabva kuti zvandaya zvizvizvi handishaponiba izvi. Ndinodzoka ubva Nyafaro ndisvika pambapo ndidaidza banguru baba wamutsa mukoma washe uyu Eria Timbuhwa. Banguru imwe namaikuru uyani kuno waibva wati ngatisangane pagwanzi tisanganapo. Nditi banguru imwe unoona ndinondiita Charisi wanuyu anonditora bamba pano kwenda nani kumba kweurerashe. Zvino zvatinoyako handishaponiba banguru imwe. Wibva kwai unoenderenyi unodini kuramba iwe. Ndinoti banguru imwe Charisi handikwanisi kumupikisaba. Handiti mungoona ngondisiya ndiri pano enda Clement nezviro zvangu ndarima. Aiuya aitora neurerashe aitengesa ndisara ndiipotsenga nevapwere. Ndinobara wapwere 7 ine. Ndibvapo banguru iti muchapona kaniwe. Ndikati handishaponiba kuenda Clement kuna Charisi asi handishadzokeri ndiri mupenyu baini. Banguru namaikuru wadotanga upopota waiti uchapona unoenderenyi udonyanya upupwa. Ndikati Charisi handimukwanisiba. Tabvapo tinoenda Clement. Ndasvika Clement handine ukoreba ndidoramba ndirukonzwa. Ndidombomwa sauti nemvura nditi pamwe ndishararama. Tinoenda Bhonda. Korapwa tiri Bhonda nekapwere kanguko. Charisi unosvika pakiriniki uindisiya pakirinikipo aidzokera kumba neunashe okara kumba kwanguyo. Ndibva kuti vanhu variyo kumba kwakoyo. Nditi zvino zvandisiya ndiri pano asingondichengetiba nemwana ndishadini. Ndipo ndinobva ndashaya vanondibatsira. Ndipo ndinogombeka ndisiya kapwere kangu kana. Charisi unouya aisvaka pachipatarapo ndindomubva hangu. Aiti zvino mwakadzi ungawadorara pauri panganyi. Wese vanhu vaiti vatina umuoneba une mukadzi ndiye andozoti hapashina apa. Charisi unogadzira mapepa ashe ainditora ubva Bhonda neurerashe. Wamai wangu wasipo bandiri ndega. Vanhu vadomira wababa wangu newamai vangu wadomira kumbayo wamatemayo. Ndandidowaga kichini yangu yandidowakiwa ndiye Charisi ndino vanhu vadokaramo. Waiona Turesiwe uripi ndiona Sizongo airirene. Turesiwe uripi mwana wasu ndiandisisimwe. Ndipo ndiri panapa uya nimutoro mwana ururira Petra wangu uyu. Ndinosisi hane kuuya pandinoti handisharisi nemukadzi washe Miriam Mabvudza wainditora. Kwenda nene waisvika kumba waiti munhu tauya naye uyu. Ndisina namai pandiyati zvinoreka ndivhure madziso angu ya nemuromo wangu ndiatsame pena washandibvunza. Handinoona adondibvunza apa ndinochengetwa ndinoatsama. Madziso angu adovhurika nanyangu akahana uvhurikepa. Charisi unondishungurudza pamba pangu po ndimbotaurira wena ndigomera nemusha wangu. Nditi zvino kana munhu waroora akwanisa kugara nevakadzi vashe mushere. Zvino aenderei neni kwamabvudzayo. Zvino pandinouya ndinouya nekapwere kangu bva Harare. Nditi Charisiwe tarisawo mwanayu kapwereka ndinokara pakapwereka. Tarisawo mwanayu Charisi uriona mwana arutambudzika here. Wakwera wadobawa ndimainini wakoyu ndiwo wana wega here tarisawo wanguyu. Mukake hane uya mwaba mwana wanguyu. Zvino mutarisewo. Charisi unotaura zvinonda ndimubva hangu ndakanyarara. Ndipo adodaidza Karora akaka mukadzi kamudhara. Ndikati zvinodai ndiripo kamwana kakandirukana nako zveni. Zvinoreka ndikaro ipapa. Ndidourawa vandau imwe. Adondipezetsa kwamuna iwe ndanene Nyafaro. Wourawa ndidourawa ine. Ndinokarawo pamwana apa ndikati zvinodai ndiripo ndirumupa kizi zangu zvaikara nazo mushundu masheku. Zvinoreka ndikarewopo. Charisi unondipezetsa ine adoenda nene Nyafaro. Chizwa ngatiwirirane. Iwewe haucharambi uchigara ipo pavo.
Iwewe tsvagazve kwatimburwa wako kwaunoenda kugara iwewe usiyane nemune uyu nemutumbiwo. Vana Charisi waruzivo rwaurundiita waruzviziva kwamabvunzayo ndinoti Charisi wedaidza mainini unditaure naye uri munyepera ngenyi nyaya dzidziyo uri kutaura naye uimunyepera ngenyi adoya maininiyo ndikati mainini imwe munondipezesana mai wanu imwe kunyarara ndupusava ndatine makore mangani ndapfaine ndatine makore adowanda mazinji ne2 nemasere ndapfaine zvino nditi Charisi wetaurirawo mainini haana utongomutaura adotora komukotsa penoti adomukotsepi maininiyo ndiye ndiruda nditaure naye nditi mainini imwe mudondipezesere nyina mai wanu mudondipezetsa ngenyini zvino adotora mukadzi wakaiwara nyamusindururara nekapwereni urara pamwepo nemwana iye mainini washoyo akoshenyi mire mumabvudza akoshenyi. Alright, ndikukuzwa asi ndatiwonazve handingaurikona kuti wakutambudza mumwiri wakakutakura wakutambudza. Ndoda kuti wewe enda kwatimburwa uko tsvaga paunonogara patimburwa tsvaga paunonogara wane zvawadondiita waikumbira nechenzi dzawo zindi mwaya zindi taura chokwadi chitaura chokwadi zvino ndauya kotaura chokwadi handichakwanisi kudzokereba ndinogara pano washaziva zvawashaita nabambo washeyo natezvara washeyo washaziva zvawashaita ndirikugara naye muroora iyoyo ndinogara naye kusvika ndamupezesa Charisi asingotauri chokwadi ndinotaurira sekuru imwe upi vanhu mombe zano kuruchajazi Charisi ngaachaje ega Charisi unochaje ega mombe zashe aitaura ega ndinobvisa mombe 3 ndifamba netsoka dzangu idzi kuperekeza mombe zomutanga tisvika mutangamo nditi dzosera ndi Charisi uruti ndirundoito hangu asina ndizvisiba maininiyo ari mukotserenyi ngauye tipezerani mainini uripiwo urumukotsere mainini uri Harare. Charisi wacho ndo ndimi Charisi. Saka Charisi sei musi kuuya nemainini wana wacho wakati mwana wedu adzokeri komatema aiwa izwai kababa imimi ndimi makauraisa mukadzi imimi bambo Charisi ndimi makauraisa mukadzi asi chamakauraisa mukadzi inyaya mukadzi ari kuHarare ndo chakati muraisi mukadzi. Saka munotadza sei kuti mimi nyaya dzenyu mude pachena mubatsirike zvakanaka ko muri kutsitika munosvikepi nekutsitika hamuna pamunosvika nditi fambirai pamwe chete mugadzise nyaya iyi wanekwatimburwa gadzirai nyaya iyi ipeku zvamunoita zvokuswera muchiopana tumombe nanatezvara wamuri kutenga hazvizvo zvinobatsira mwana bo ingozi ida kuripwa hakuna umwe mushonga wakauraya Charisi unoiti kuti wakauraya gadzirisa mhosva dzako usahwande chokwadi unochiziva siyana nezvauri kuita kuseri uri kuchitikireiko mukadzi waunoziva kuti ndiwakauraisa uri kutora nhamo yako iwewe mhosva yako kunoipa vamwe kuti vamwe vanhu vatambudzike. Tarisa une mhuri wane hondo naye mhuri yakuita zvauri kuita zvako zvomakapana mombe nemukomana uyu ndezvenyu zvekubhawa izvo kutengana muri 2 handizvo zvinopedza ngozi be nyaya yako iri pekuti ripa ngozi yako noti zvekuda kutransfeya ngozi kubva mumba mako kuendesa sei daidzani baba wamutsa ndinomutaura baba wamutsa pandinobva pangura handicharara mimba ine handicharara mimba baba wamutsa wacho uripi baba wamutsa uyaya ndinomutaura banguru aiti ungorara masi unopupwa uenderenyi nditi chariza munzi pangondi anaiza uri rundogomerawo musha dzemukadzi mukuru ino baba wamutsa nyaya munoiziva kai makataurirwa kai saka muri kuitei zvomakataurirwa ndimi kuziva kuti mimi baba wamutsa ndimi makataurirwa nyaya yese zvakaitika munozviziva saka muri kuitei semburi yekwatimburwa pane zvamuri kuita zvokuti munoshupisa chii munhu asina mhosva akaya pana paCharisi akandinyepera last week akanditazi mukadzi akatidza kumba kuti dzazvikwereti uye zvakataurwa wapwera
wapera mushawapedzana wese warupera waitora zvekunditsipika ino kuti ndipedze pandinogara pazvino ndingodzokera kobvumira umba kwaoyo nyanya musawarumusena vavo wapwera wapera mudoigawangani charisina Eliya musingonyari vari makuru mudoigawapwera wanganiwo mudoigaimwe wadokotsweri wapwere mudochengeta imi gore rina mudoigawangani ndiri kuita mukadzi wegurufara ndizvo kwete muda udii eksheni munoita ngeipi kana kuti mundozipeni wanhu wapo zviriwo urekachipedzera makwero wenyu vari kunzi wakafusirwa ngewani ndio mwana wenyu madi hapana vakangoti zvatomboita zvavakaro takungoti munombokuputirana kuti zvidi musikatisaduziyamigadzira nyadzi tingambopindura ere baba isusu hatina kuti tatinguramba baba asi kuti zvinhu takaboedza kuti tifunga kuti isusu zvinhu zviri apa because zvinhu zvakaita kwamabvudzi saka tifunga kuti hondo ichaita kwamabvudza tione kwamabvudza wakuuya saka timodaa mabvudza ndiani ndikondakada nemukadzi wemukadzi mudiki saka which means kuti nyaya yako iyoyo Charles nana mavhurudza muri pamwe chete makauraya munhu mavhurudza reve Charles ndi makauraya mukadzi ini ndakaenda nemukadzi wangu shuwa ikweyo ko iwe waienderei naye ikoko uchiziva kuti mukadzi uyu nevanhu hawauwirirani aiwa izvade kuziva baba aiwa but iwewo zvafanira kuziziva izvo ungaenda nemukadzi wako iwo kumusha kwemukadzi wako umwe kuenda nemukadzi wako kumba kwegirlfriend akasi girlfriend bandandaro still waenda ikoko kunodii nemukadzi wakaenda kodi chawakaenda intention yako kuenda nemukadzi wako waendei ndakambovakachaona aika unotambura tsera kuenda nayo anyatsautaura mudzimai wenyu apapo kuti imimi mamuriro rine chinangwa chamakasumukira naye kuenda naye ikoko ende chatobuda ipapapa ndechekuti imimi wacho imimi maenda naye ikoko arwara hamuna zvamakaita mukadzi wenyu arwara imimi maenda kubondo hamuna kuzomboenda koteera kuti komaira kuti ko mudzimai zvaarwara tomubatsira sei makabva maenda kogara mukati zvinhu zvedu zvaitwa ini ndakaenda naye senhasi mangwanani ndikubva basa ndiri kubasa ndichienda naye inini makuseni achogonda handina kusumuka ndakasvika ndiri pagonda naye tiri kusvikana 4 vandazosisiya kuti vapya mubhedhi vandasunga ndikati mai ndakuenda kupi kuwamatema ndokutsvake musikana angogara nemwana pamba saka ndipenda kusuka ipapapo kubva ndaenda kuwamatema nemota vandasvika kuwamatema kutsvaka mwana vandamushaya vandadzokera mangwana makuseni vandasumuka ndauya kugonda ndaona kuenda kuti ndiri kubasa futi vandasumuka ndikasvika kugonda ndoona mai ndabva ndaona mai vandaenda kumawata ekiremoti right saka zvandari ipapapo ndasvika ndiona pambedha vandasiya mukadzi hapasina alright nai anzani Tracy iwe uruda chii chauda kuti chiitwe izvozvo Charisi ngaunze mukadzi washe panapa ataura kuti udondurayirenyi udowarenyi kwamatema aikara wada wakaimba yawo kuhararei kuti kana ndati kuuya washawozera ikweyo ngauye pano tiri wakadzi wake wese nyamusi arundisiya ndirurara nemwana ngenyi urundisiya ndirurara nemwana ngenyi alright izvo zviri kuzika izvo takuda kuti uchitaurewo zvauri kuda iwewo kuti zviitwe tikubatsire kuti uzorore mukadzi washarisi ngauye pano uda kuti auye adii akutaureni kuti udondiuraya itaurira hama dzangu zetse kuti udondipezetsa ndauda kuti handina zvandingodaira apa hama dzangu zisipoba padouya adodini kutaura udowarenyi ndinouya kara ine ndinouya January panapa ndikara January panapa waiswera kuti imhepo ndiri mhepo yako ini ndondiona ndiri mhepo ini muitswera kunamata manamata zvendiri kumirirani nemukadzi wakoyo ndiri kumirirani muinamata
ndito Mwari nezvino zvawadondipedzetsa. Nyamusi waruka renyu wainamata muimwa yemvura zano wageza nemvura ngani kuti usvike pano ipo? Kubva zvaunobva pano wageza nemvura ngani dzekuti imhepo? Iri mhepo yako iyi, iri mhepo yako baini. Saka bambo Charles, Baba, nyaya yekuti ipetenuke, ivhurike, kuti iende mberi, mukadzi wenyu ngaauye. Mukadzi wenyu ngaauye, uyu ataure zviri pamwoyo pake, mutaure so that muite way forward. Nyaya imberi, because nyaya ikaramba yakadai haivhuriki. Ngaauye uyu ataure zvada kutaura. Muri pana, mushonga wengozi hakuna bambo kuripa, hakuna chinhu. ndingamutorera mambo. Yes. Icho kwadi mutorera. Inini mukadzi achimwe panapa. Pakati ndiri kuenda kundotaura madzibaba vangu kuti yawe tidini ndikuti ndizvo zviri kuda kuumba kwamatemba. Saka mukadzi aenda wasova iyi vhathu vakipichwa. Ndatira mukadzi wangu zvikadzaiwa mukadzi wachaenda kwamatemba. Mukadzi mupiri. Iye uyu ndakatira mukuru uyu. Munina uyu. Aiwa, iwe wakutera iye arwara kare. Mukadzi wangu nini? Ari kwamatemba kudiki wacho. Ndakateera iyo ari kuna vabereki vake. Munatera munyatsotiri papa munyatsopata Mukadzi iye muchiri mese rekarwa. titoenda ikweyo. Titoritese Auya naye kapana. Saka sei uri kutadza kuuya naye? imbo ndizoyewo petu chagona chakutaurira munhu zvakaita ziripo kudira kuti ndaenda ikoko ndatira mukadzi wangu ngokuti because nguva changa yareba asi angaenda ati ndinoda kudini ndoda kutora vabereki after ataenda ikoko wachibva azondoona tikatika vabereki vacho aiwa kuti utore mwana wedu hatidini kuti utora zvida kuidaba iwe chidini mwana wedu kugara kunoku kumba kwako haindi kumatema saka zvindogara pamatema nditorombe inini panapa nditorombe kuti totogara rebe ndinogeza ngurora kana asara kugeza Ndawange yangu ere kuti uite rombe. right zvadaro tuta mukati iyeyu hatita ikoyo Indawa yangu ere kuti uite rombe. kwete Ndinokutuka ere pandosimuka ini. Kwete. Ndinofuma kuseni ndibvunza ndinocharisiwe. Mairi ndiri aripi asingona iriba. akabvunza shuwa Ndinokubvunza iwe nditi zvino wapwera wangu wetse. Wapwera wangu aripo apo. Ndibvunza wapwera wangu imwe. Ambai nyafaro ndokupangidze imba ndinopfira. Tiendayo ndibvunza kuti tatipi. Muiti tiri pana sabhuku yenyafaro. Sabhuku yenyafaro haruiziwa ye haruziziwa ere kuti nene ndinopedzetswa ere. Unobvunzwa ndibambo wangu iti aiponzwa kare zvinoetswa ari ukonzwa warurarama ba. right zvadaro ndakatabva ndaenda kuhare pachoko ndikanzira ndipe mutango tora mukadzi wangu sinzi uyu akatora mukadzi ngati maikuru wangu yaitaurira maininongo yaitaurira zvatora izvi saka ndasvike kabai mai tikanziya mukadzi mutetori haendi kwamatenda No. saka izvozvo ndiri kuenda kuharare kumba kwangu inini ndikuti mukadzi asi utongo uripo ngasekuru Aiwa, izwai baba. Tikuti isusu zvatakuita kasa. Tikubatsirei nyaya iyoyi. Simba tinaro rekuti auye. Kana asingadi kuuya, simba rekuti auye tinaro rekuti auye. Saka zvandiri kutaura imi ndikuti akupai last chance. Endai mutaure nana tezvara iwawo. Wauye nemwana wavo. Tichitesa ndicho. Nemi. Kana ari kutadza kuuya naye, tichati mapurisa aite zvokuuya naye. Because nyaya iyi rapa mweya urapo kuti uenda. Shungu dzavo dziri kuda kuti taurirane. Tiri tu. Mubvunze kuti panobva bonda anobva ndina mai ere ndinobva ndinoadzama ndisina namai beni. Iye anobereka mupwere wangu aikara mandiri ndinorwadziwa ndiri kwamatemayo. Iye ari kugara neCraymond muinakidzwa muri Craymond. Munobva nene bonda ndina wanimu. Munobva nene ndina wani. Alright, saiti hashamba tazwa. Saka right, ndiyo nyaya panapsama. Iwe Charles, endotsaka. Asi imi mbambo. Imi mbambo saiti ogire bai. Kana muri mukuru kumhurika. Mirirai mhuri. Usateke advantage yekuti zviripo izvi ndikatodya ndizvo. Zvinokudzokererei mangwana. This is dirty money. Yamuri kudya nayo kutengera chingwa ona uine dirty money. Umwe munhu ari kutambudzika kudai so. Imototora mari yacho kudya. Aiti ipapo mangwana kana uchidaidzawo mwanhu. No. Uyai tikuonesa vachirega uya. Mirai bambo. Mirai bambo. Awo vanhu vakuti vazouye kunokwa. Kuti vazouye kunokwa. Kuratidza kuti nemi hamusi kuwirirana. Dai mamuri kuwirirana bambo. Nevamwe wenyu avo.
awanda wasina kuya kuroba munoda mauya iri timu 1 zvino apa imi matoya mutori kusaidwa natimburwa mutori kusaidwa natimburwa because makaya mari natimburwa saka mari natimburwa wakatidzosai mari munodzosa sei inodzoka aiwa inodzoka nhasi tatomoti pai 150 yamakapiwa mai manja yekutoti wamwe wamboitawo 50 wamboitawo maoko hamuna saka munoda kuzoitora kupi yekuda kudzosera una natimburwa muda kuzoitora kupi yamakatopiwa yacho mai manje apa 250 yacho makatogowa makatonakirwa asi munhu ari kutambudzika munhu ari kutambudzika uyu imi makushandisa munhu ari kutambudzika kuti muite mari ndiye it's wrong titese bambo ende mugare pasi nechi bambo tito imi kana madaidzwa ne uyu munhu kana kudaidza iwe unganai chinhu ndechemhuri izvi zvatoitika zvakatodii zvakatoitika uyu ngaadzosere mari yevanhu yakatora uyu ngaadzosere mari yevanhu wana timburwa dzoserwai mari yenyu nemurume uyu yamakamusiyira because haina purpose yayakasevha ba he just took advantage yekuti imi muri desperate kuti munoda help but chamakawana chati out of that is nothing hapana because uyu arapo so muri yese iri kutambudzika chiende mugare pasi semhuri chimbosiyanai madifferences enyu aya chimbomaisai kusai muungano muronga kuti chinhu ichi tifambe zvakadii zvakanaka kana paroda munhu wekuti akubatsirei maakuda kuti munhu akubatsirei wekuti mweya chaiwo uyu utaurwe nawo zvekuti unzwisise mukwanise kuite breakthrough kuti nyaya iite sei ifambi ipere uyu haasi kuramba nyaya dzake nyaya yorudziziwa but nyamusaibvuma aenda mukadzi wake aiti handizvoba uri kutaura kuti izvo chandisikunyepa uyu uri kunyepa angotaura nemukadzi wake ndiriwawo nhangu ainyeperana baba imwe mhepo yasimuka baba imwe mhepo yasimuka ndiri mhepo ine charizi ndiri mhepo yako ere iwe orit aizwa orit ngatigadzirise charizi urikuzwa nyaya dzako hazi unoti uri muno kutaura zvimwe wasvika kuharare wakutaura zvimwe saka uri kuoneka saka pese paurifamba chibva waziva kuti mukadzi wako ari mhomwe yako yemukati yebhachi ukangochinja bhachi uchinja bva mumhomwe yachienda mumwe yawapfeka saka pese kwaugara nyanga uri kubhaa waziva kuti uripo izvo kana usingazviziba chiziva kuti uripo kana nyangwe paanenge arudya sadza panguva chandira toupakisa zizive izvezvi iye mukadzi wako saka usambofunga kuti wakangwara vaunongwara nyaya yako ngaiperi kupedza nyaya yemukadzi wako ngauye haafani kushandisirwa force ba mukadzi wako kuti auye ngauye ega ataure nyaya yake apa paite way forward because kana asiri kuuya zvinhu hazvimiri zvakanaka yes iwana mabvudza wacho ngauye vanhu vakabereka iyeye uyu ari kutaura papa varudiwa papa mune mhosva yekutaura mututu wemunhu muchienda naye imimi kubva kuchipatara kuenda kunoita pasina mai imhosva yamunofanira kugara makaziva kuti iyo saka endai munovataurira musukuwiwa wacho iwoiwe memauya nawo wese wakakwana musasiye wakwe tizoyasunza muondani pamusoro chakameni ndi muzukuru ndokupirawo pana mbuye mukadzi wasekuru ari kuharare zvekuti kuuya sekuru achitaura nemuromo panondonetsa tokumbirawo samoni riri kutoenda ndichatoriendesa negwara chairo rekuti auye rekuti kana asiri kuuya uchauya nemahindira chokwadi zvikadaro zvingareruka because sekuru uya kana zvanetsa unouya nemahindira because iyi nyaya hakuna kwatinomboenda pa uyu chishuwo chake chainacho pasi chisina kuitwa and I'm here kuti nyaya yenyu muri kubvuka kuti nyaya yenyu muri kuiziva yes and the onus is on you kuti mupedze futi nyaya yenyu asi kana mapedza vanatezvara waripo wese wachakuchajai chaizvo sezvo makaita zvamakuita pamwana wavo
Titese Charles. Ndumva. Right, Tracy. Right. Nyaya yako Tracy ka. Rega titi mukadzi uya uye. Auye tinoita kuti zvese zvachaira. Iwe uchitibatsira uri mhepo yemo. Kuti apada ukonesa uri mhepo yemo. Auye pano. Right. So Nana Bam. Next case. Try. Yes. Yes. Chai kuti what got to I think so 4 is too close. That is 11. 11 January, yes.